Ndamira pamberi pedera mugogasi. Zvese zvokwadi. Ndapapano Mwari aribatsirawo. Taurei. Pamfuri nhau nayo panapa nhau yakafanira kuti kugara kwandakaita ndina mukoma ane wana wakapisa imba yamai wangu apisa imba mutu akabva kuda kwake takadaidza mukoma nevakoma mai vakoma vatatu takadaidza tese indaiwa chifo vopa baba munini wana voko baba mukuru akaita Zita ndiani sekuru? makora wakoma vaya wese vakauya vari vatatu ita wechifomu nina wekise nemuzukuru akangari takati mukoma onai moto wezvawapisa mazuva zvaitika kati uri moto tawana chokwadi miti yakanga iri yakanga takatenga imwe chati vamwe yakanga iri 10 magamuti harinagona kuakaunda imba yakatsva kicheni yakanona ese dho rakaripo rakanga riripo rakabvainofeshi rakanona rakatsva takati mukoma munogona kunga ita sei kati mukoma ati ndogona kunga ndipiri ndibhadhara panhu vese vakaitika wa yakanga zvaita panzi wai ndotora ipoesho ndokupashibhamduwai takairana tese namukoma inu mudzimai wamukoma namukoma ini nemudzimai wangu nanamukoma iwavo zvakanaka tapedza kudaro takagara mukoma pakapera gore takasainana pasi namukoma iyena kuti akati unobhadhara miti yasimwa iyoyo yakatsva iyoyo hana kuti ndakatinotenga kubhadhara miti oya miti yandika asi ausachiri gomba rosima ndege inyandika takawirirana nesiri tapedza kuenda sekudaro takasainana pasi nanamukoma iyena sabhuku nemutedzero wake ndimazora mukoma iwawo nai mukoma neni nemudzimai nani isoo gore rakapera kumba haina zvakaita ndakafonera mudzimai kundogara mudzimai taona mukoma kuti ari papi hapana kubatika kune kwakanyakanaka gore rechipiri rakadarika kudaro kumashure kwacho ikoko mukoma akamupisa kuti moto wakanga waichituya apisa moto wakapisa moto wemusemandi chipiri ari kupisa moto chitatu chinoita chisi kwamutasa kwedu kundogara mukoma akanga aripisa moto nechisi amene akanga aipisa chinaisimuka iye kuenda kuharare amene chibvisi chakasai chine moto chakasuka chakakwira umbawo chakapisa ngoro dzangu nhatu ngoro yambiri ini neyababangu echitatu mapaipi akanga ari matenda akanga ari otaita stori mugaraji mandiwa nemagamti about 2 hectares nemagamti ariwamapangu ese akatsva mukoma haana kwekati sori kana kuita sei akajamba haana kudini kana kudiniba asi panguva yakabva kuti kechisuwa kapisa nguva nawo hatina kugona kutaura ndakati mukoma zvaitika mazuva kutika ndika nhasi taura itinzo akati amunina ndobhadhara kudaro chitoro chakatakamira kuti mukoma ushabhadhara gore kutanga iro hana kuuya mukoma kobhadhara gore rechipiri mukoma hana kobhadhara gore rechitatu neagasti yavane manjaka ndakabvisa mukoma akasana kuruswa mbamba pedu mukoma nchaya kumba kati mumina zvakanaka nguva yakuti ndakaenda kumba kwake kusensi ndakaenda mudzimai akari ndakasvika mukoma ndavange nhau yayo kuti umba inyika yagarisa apa handikona ichiri kutora chichida kuitika kudina mukoma akatanga bata foni takadzadaro aibata foni ndipo watoadzira kuti halo kwanzi baba mutandire foni yes kwanzi baba muriaita kuti andiraita wawana wakarugotsana wakuti andipa foni mukoma akagara ini ndakagara nzira yangu akagara iri foni baba kwakanzira kwamwini ndozari kuitika mukati atonyaya moto imini zveuro ibveni mapesa here kuti makauraya mbuya wedu nini mauraya mbuya wedu nhasi tiriuka kufamba tisingapimi matitadza saka muita zvakadai zvandiro ende akomura kuti mugona kunga muchienda yekuti mimukura kwenguadi mukawandisa manyakura maningi makauraya mbuya wedu akaita sei kuinga kwenyu kwandiro makatora gadheni yedu kumba kwedu mandiro tesi takagadhesa ifoni ndirakutoa pafoni tesi tirikwatise foni 4 ndakata kusvika wana nyauro yakanga zvakanaka kutova nayo maiso hapana akagona kupinda maiso kana mukoro zvakanaka ndakwira ndakasimwa iri bhandaeni ndaenda kudaro ndakatayo handigoni kuramba upa kundimurwa bcause iye wakutositaro wane nyaya iwano kuti agari ndimurwa ichazobuda hodo yacho tiroya kuda pa eni yangu chakuyomuda zvisauro izvi pa mai wao wakafa kupakaita mai wangu dzakatanga kufa inini mangu akazotera
atera mai wangu naye wakatera ndiko kwatakanga vanjiviri gadheni waiza kutaura wakapira poshe negadheni kumba kwedu rekunga kumhanya shiri gadheni kusitende kwako kwakangawa mai akakuti chiri paya gadheni iyo dani muroora waapo gadheni yadhimirimu yakaita nyanya kuzazosire gadheni akazodzisa gadheni dasapoti yakaita nyanya kumashure kwachakaenda kutema huni kumuda kwamai vangu atema huni kumuda kwamai vangu demo rake rakazvitema akatema ikaguma aritema huni muda medisiso aibva ikoko arikuguma atema ngedeni akati kwakundaro iye watema egani kuti mai unapinasa mushonga kuti ndakazobatwa ii ikapesana kuigura kuti zvaitonana maika ko nhasaka busa kumamudzimai ko mukomana wesitoyabva kuti mukoma anaye mumba mako ndakati mukoma ina basa bayeuro yadii ngaimupedzei umba yeuro shapinda ngotakanyekwa kuti nhandiro ibandika iyo ndazotara izivendika wakanga ndichoka chekuti adai baba unyanora handindipembedza kuti nakanaka chazongati yasi ngatipedzechi yeba inhasi andike ndinoda kuti nhasi iyo yeuro charafamba naye okay imuti mukoma akapisa imba iyi wana watuaaakusaumba asi yakatomuda akapisa kuimba magara takangari mukoma asi nhaye akazoimba aiwa ngati nyaya yenyu ndeyekuti wana wamukoma wakapisa imba wana wasiku wamukoma wakapisa imba iyi yakapisa imba iyi takasanyana pasi namukoma iyena akatinobhadhara chizwai wana wacho waripiwa wana watisiyana wakapisa wacho waripi wakarumuka mukoma wakumba kwamukoma saka apa uyo masungisa ndiani ndasisa mukoma akatinobhadhara kuti wana wasikungewa pepakasana tinobhadhara ndosati kuti kamukoma wacho aripo here pana ndashaka kuti maikuru auya mukoma hapana ndosati ndibvunzika kuti apa ndikuona pakanzi kirieni maikuru ndeauya mukoma kirieni ndiani murume wake aiwa zvini mamusi muri moisi nemukoma ambwe Nevite Makora versus Kirieni Makora. Saka hamukwanisi kumira pamakamirira Kirieni, ndokuda Kirieni Makora. Because akasaina nyangwe pepa yekuti achabhadhara handini mandi Kirieni Makora. Saka chamuda kumira imi muchitaura muda kutaura chii? Hamumiriri munhu mupenyu baariko. Wana wangu ndio wanajibwa wakili. Isokuru wangu ndikili. Ngozi nyambo zvirapa. Munhu akasaina apa ndikireni. Zvibvumirano zvirapa hapana signature yenyu. Saka imi muda kumira muchiti muri kumira ndimati basa rayo kumandoipedza. Manja muitanga. No hamuitangi. Hatitongi munhu asipo pakupasamunwa. Ndechitotonga chiti chii? Munhu akasaina kuti ada kubhadhara ndikireni. Munhu asukiswa kudare rino nenyaya yekusabhadhara ndikireni. Saka imimi muri kupinda pake. And on top of that ndoti mibambuka. Nyaya yekupiswa kwedzimba iasoni. Asoni is criminal. Munoripota kumapurisa. Makaripota here kumapurisa kuti ndapisirwa imba? Makaripota? Zvamakaripota mapurisa akati chii? Ndati mapurisa akati chii? Hakuna zviruva.
Munofamba naro muifambire naro muchiremerwa mahara. Aiwa, because mungafamba nepepa rekunzi officers on duty. That time officer mukubvu and officer majimbo. Andisi kongu apa newana makora kireni makora pamusoro penyaya haina kutopera kuti semenzi yatopera. Saka mofamba nacho mofamba muti muchii hai hapana chiro ba. Endai kumapurisa bodi ndakaripota nyaya yangu yeAston. Because Aston inofanira kupinda mukoti. Kwamejor street icriminal. Kupisira munhu imba is criminal. iAston. Saka mapurisa yanga tiri kubva kupaipepera kuti mudhara fambai daro. Makambonorega here. Aiwa, because already chari kuti fambai officers on duty ndimukubvu nauyu. Then what? Saka shefu pamsoma. Ukazienda kotala nawe hawati waende nokereka doita sisi. Endai nemapepa emoti ndikutsvaga officer mukubvu nauyu. Ndazina mambo nyaya iyi zvandakaripota yapapi. Because agreement yomakaita iyo handisi makazi nemapurisa taurira naye. Mukoma sabhuku yakatitaura. Sabhuku imi maisa nyaya kumapurisa. Sabhuku kuti taurira naye. Tinomira zviri kubva kwaMajor Street kwamakaripota. Endai muite follow up nyaya ikwaruda. Kwa DC mutazanisi. Kuti tauya pane nyaya takaripota pana paAston. Yapapi. Kuipepa takasainana ndoita sena. Chengetai pepa renyu ramakasainana naye. Chengetai. Because kana kukoti inokwanisa kuzokushandirai kuti makaita agreement. Although the agreement was illegal. Handizvo. Right. Endai. Euro haipo kanasa. Mangara wega. Yes. Next.